Maswera sei vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Reketai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Mukoma nashi ndinoda kureururawo ndichiudzawo mhuri yeZimbabwe zvose izvo zvandakaita. Saka apo pandainge ndichiri kugara kuSouth Africa, ndakabva ndazotangawo kuenda kumasowe, ndikabva ndazoudzwa kuti pandiri painge paine shavi reuvhimi, but shavi iri hanzi rainge rakasungwa naamai guru vangu, mudzimai wemukoma wababa. Ndakabva ndati zvinondoita sei? Ndakapiwa minamato yakasiyana siyana kubva mugore ra2014 pandaingoudzwa kuti inini ndine shavi uye zvekare ropa rangu rinodana mari, but mukomanashi ndaiti ndikangobata mari, so mari yacho ndaishaya kuti yainge ichishandei. Then ndakangoramba ndichingoenda kumasowe kuzonosvika mwana waamai guru achizouyawo kunoku kuSouth Africa, ndobva tatanga kugara tose mulocation. Saka one day ndakazoenda naye kune umwe muprofita. Takati taenda kuya because nasisi tainge tichiwirirana chaizvo, taiwirirana zvisingaiti. Nanhasi uno havatozvizivi kuti ndine mhiko idzo dzandakazoita pamusoro pechiraramo chavo. Nerimwe zuva ndakaenda navo sisi ava kumasowe. Takati tasvika kuya then madzibaba vaya ndivo vainge vakambondipa tsanangudzo dzekuti amai guru vangu vainge vakandisungira chiraramo changu, uye zvekare vainge vakakwidibira shavi irorire randinonzi ndinaro, shavi reuvhimi. Zvino madzibaba vaya vakabva vanditi, sisi vako ava zvavari mwana waamai guru vako ndivo vatinokwanisa kushandisa, tinokwanisa kuvaitira mhiko dzekuti tinobva tazovatorera chipo chavo, because madzibaba vaya vakabva vati ndanga ndichida kuzviita ndiri ndega, but iwewe uri bhururu wangu. Ndikabva ndati ndinofanira kuti ndinge ndichikuudza kuitira kuti chipo ichi chisazongondishandira ndiri ndega. Ndo pandakabva ndatoziva kutoti kuva namadzibaba ndo zvavanoita, kuti dzimwe nguva vanokwanisa kutokutsipika chipo chako, kutokubira chipo chako, ende kana vachikubira chipo hapamboitwe zvinhu zvekuti unotoona kuti panapa ndatotorwa chipo changu. Ivo madzibaba vakangoti hanzi vaida kungopa sisi vangu mbiya, vobva vati isai mbiya iyi mumusoro menyu, then kana maisa musoro menyu mobva mazondipa. Saka mushure mekunge vazoita izvozvo, hanzi mbiya iyoyo yaizongotorwa yobva yazonokwidibirwa. Saka kukwidibirwa kunenge kuchitoitwa mbiya iya zvinotoreva kutoti chipo chako chinenge chichitotsipikwa. Mukomana pandakanzwa nyaya iyoyo ndakatoshamisika, ndikati ndo matorerwo anoitwa vanhu zvipo zvavo. Vakabva vanditi hongu. Saka ivo vakabva vazoti kana vainge vachazotorera sisi vangu chipo chavo, then zvataizoita ndezvekuti mbiya iyi hanzi paizoitwa munamato, then munamato paunoitwa tose tiri vaviri tinenge takaibata mbiya iyoyo, then chipo ichi chinenge chichiti dzimwe nguva chinoshanda neni, dzimwe nguva chinenge chishandidzana naye murume uyu. Already ndainge ndagara ndiine grudge naamai guru, ndikabva ndati zvakangofanana izvi zviri nani kuti ndige ndichitongotorera sisi ava chipo, even though vainge vasitomborina kana chavainge vakambonditadzira. Namadzibaba vaya takabva tazoita mhiko dziya. Mushure mekunge sisi vazonzi vange vachitsiga mbiya iya vachiitirwa munamato namadzibaba vaya, vasingatozvizivi kuti vainge vachitotorerwa chipo chavo. Vapedza kudaro vakabva vazonwiswa mvura iya yainge iri mumbiya. Madzibaba vaya vakabva vazonwawo mvura iya. Saka madzibaba vaya vakabva vazouya nembiya iya kwandiri, vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichizonwawo mbiya yacho iyoyo. Zvadaro mukomanashi ndakabva ndachizonzi namadzibaba vaya ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka ndiri ndega. So mukomanashi ndakazodzoka ndiri ndega, ndokubva ndachizotaura navo madzibaba vaya. Takabva tachizoitirwa munamato, but chinoitirwa munamato takabetserwa nemudzimai wavo, because iye mudzimai wavo ainge achitozvizivawo. So mukomanashi takabva tazonzi taifanira kuti tinge tichipfugama takatarisana. Madzibaba vaya vakabva vazogamuchidzwa mbiya iya, neniwo ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoibatawo mbiya iya, then ndokubva tanamata. But mvura iya iyo yainge
ndakanzi sisi vangu vaifanira kugeza maoko. Mvura iyoyo ndiyo yacho yakazoiswa mumbiya imomo mushure mekunge taitirwa munamato. Then madzibaba vakabva vazonwa, neniwo ndikabva ndazonwa mvura iya. Mukomana ndakati ndichingopedza kunwa mvura yaya ndakaita sekunge munhu ainge ava kutoda kutobudirwa. Ndainzwa sekunge munhu ari kurohwa nemagetsi. Kubva ipapo mukoma ndo pandainge ndava kuchinyatso kuprofita. But kuburikidza nehope idzo dzandainge ndorota, ndakabva ndaona kuti chipo icho chainge chakanyanyisa kurerekera kuchivanhu. Ndobva ndasarudza kuti zvainge zviri nani kuti neniwo ndinge ndichirerekera kuchivanhu. Ndakaita chivi mukomanashi, ndakatadzira midzimu yangu, ndikatadzira hama dzangu. Because mukomanashi pandakazodzoka kuno kuzimu, madam ndakavaudza kuti ndainge ndakabira sisi vangu chipo. Ivo madam vakabva vati zvainge zvisitomborina kana problem, because nyaya yose yainge yakaitika vainge vachiziva kuti amai guru vainge vakandisungira chiraramo. Saka vakatondikurudzira madam. So ndava kuno kuzimu, takabva tatanga kufamba, ende madam ivo vaita researches avo kudzamara tichizonowana munhu uyo akazotibatsira. Saka sekuru ava even though vachiita zvinhu zvechokwadi, but mari agara ine chitema. Takati tasvika pamba pavo ndokubva tazovaudza nyaya yedu vasati vatombotiti tinge tichienda mumatare. Ndokubva tavaudza kuti sekuru isusu nyaya yedu yakamira so. Saka mudzimu uyu uri kuda kubikirwa doro. But iwo mudzimu uyu pose pawainge uchibuda, because ndinorangarira kuti ndichiri kuSouth Africa mudzimu uyu waimbobuda pamwana. Saka mwana uyu ainge aine 2 years. Mukomanashi chivanhu chiriko, mwana akatanga kutaura, ende aitotaura achitoti iye ainge ari mudzimu wainge uchifamba neshaviri yari. Sezvamunoziva kuti mashavi euvhimi haafambi ari oga, anofamba nemudzimu. Saka mudzimu uyu waitotaura uchiti manje ndikuda kukunyadzisa. Handiti ivo wakanditenga, handitengeke kaini, ende kunditenga kwawakandiita hakusi kunzi ndakabvumirana newe. Makandisunga vakomana, makandisunga netambo. Mwana mudiki ainge achitaura, but achitaura mukomanashi aitaura achitoita sekunge munhu mukuru, ende achitoratidzira kutoti mudzimu uyu iko kwacho kwauri wainge wakatosungwa mbira dzakondo. Ndobva watanga kuchema uchiti ndoda kukunyadzisa. Handiti uri kuronga kuti uri kuda kuzondibikira doro. Kana wawana mari ndichakupa, doro uchandibikira uye ndichanwa. Asi kana ndanwa doro ndadhakwa, ndokunyadzisa iwe chete. Da kukunyadzisa pane vanhu kuti wakandisunga iwe, uri kundimanikidza kuti ndige ndichishandidzana newe, asi inini ndine basa rangu randakanzi ndinge ndichiuya kuzosadzikisa mudzinza. Zvose izvi zvakataurwa nemwana wangu ainge aine 2 years at that time. Takavhunduka mukomanashi, but still takabva tatongozviudza kuti zvainge zvatofanana, yainge yatodeuka. Ndokubva tazongoramba tichingoenderera mberi nekudzifambira nyaya dzacho. Sekuru vaya vakabva vati painge pasina kana problem. Saka sekuru ava vakabva vati vainge vachazoshandisa chikiribidi. Vakatora 5 cent coin. Mushure mekunge vatora 5 cent coin, vakati vatora 5 cent coin rearia, ndokubva vazorigadzira. Vakarigadzira vakabva vamanikidza kuti mudzimu uyu unge uchitaura. Wakaramba kutaura mudzimu uyu kudzamara vazoita wekumanikidzira. Saka mudzimu uyu wakabva wazotaura kuti wainge uri mudzimu watateguru vangu. Saka tateguru vangu ava vakavikwa kuinyanga uko. Saka vakabva vataura kuti kana mukafamba makadai varume, kana mukafamba makadai muchasvika pagomo rakati. Ndo mandakavikwa imomo. Mugomo imomo mune ninga ririmo. Muchaziva sei kuti zveshuwa mapfupa awo amunenge makatarisana nawo anenge ari mapfupa angu? Vakabva vati muchaona tsvimbo inenge irimo, asi tsvimbo iyi muchaona kuti kumusoro kwayo yava kuita kakuorera nekuti yagarisa iri panzvimbo pane hunyoro. Ndainge ndakavaudza kuti tsvimbo yangu vaisaifanira kuisiya iri panzvimbo pekuti panenge paine hunyoro nekuti inozoora, but vanhu havana kuzoita saizvozvo. Mukomanashi takabva tazoenda tikaenda nasekuru, because kana ivo sekuru vainge vachitoti shura iri
riri kutaurwa nemurume uyu ndikuda kunoriona ini kuti zveshuwa zvaari kutaura ichokwadi. Ndokubva tazoenda tose kunyanga kuya, takaenda mukomanashi, then sekuru vaya vaiva neimwe n'anga yavo yavanowirirana nayo yekunyanga ikoko, ndo yakabva yazotibatsira nemotikari nei. Ndokubva tazokwidza gomo riya mukomanashi, takati tava mugomo muya zveshuwa tichinopinda muninga apa maichikisa mukoma, takati tichikwidza gomo riya takatosangana nembada. Sekuru vaya vakabva vatoti mbada iyi ndinoziva painogara, because ivo vanorakidzawo kuti mugomo imomo ndo mavanopota vachienda muninga dzakasiyana vachinoita mhiko dzavo. Mukomanachi takazosvika paninga paya tikabva tatoona kutoti zveshuwa painge paine rimwe dombo rainge riripo iro ratainge takanzi muchiona rimwe dombo rinenge rakaita kakusvibira kuita black. Dombo iroro ndo richakurakidzai kuti munenge masvika panzvimbo. Mukomanachi takabva tapinda muninga muya. Mushure mekunge tapinda muninga takabva tazoona tsvimbo, iyo tsvimbo yandiinayo ndokubva taitora ende tikabva tatoona mapfupa atateguru vangu. Ndakafara chaizvo ndichitoona kutoti ndo pakaradzikwa tateguru vangu. Then mwana akazoti obudirwa, but uyu ainge ari umwe mwanawo ainge auya kuzorapwa kwasekuru ivavo vekunyanga, ndiye akazobudirwa mushure mekunge tadzika gomo. Sekuru vaya vakabva vachizotanga kundirondedzera dzinza rekuti isusu dzinza rekwedu rakabva kopi uye zvekare takazosvika sei kumasvingo. Saka nekuda kwekuti nhoroondo yacho yose inini ndava nayo, ndiyo yandinoshandisa manje pakunogadzira dzinza, ndichiitira kutiwo zvinhu zvangu izvi zvandakazopiwa, zvikwambo zvangu, paya pazvinonobuda ndinenge ndatozviudza kuti iwe uchabuda uchiita sekunge uri mudzimu waSusan, not a real name. Saka Susan uyu iye ainge akaroorwa naningi, aiva nevana vangani. Saka vaya vakuru vachirimo mudzinza vanoti kana vakazonzwa nhoroondo yaya vanobva vatofungidzira kutoti mudzimu wechokwadi. Ndokusaka ndati ndakatadzira midzimu yangu, ndikatadzira zvekare hama dzangu, nekuda kwekuti vanzwa nekuomberera zvikwambo vachifungidzira kuti midzimu yechokwadi. Mukomanachi mushure mekunge ndaziva history yedzinza, ndo apo pakabva pazoitwa mhiko dzekuti inini manje ndinokwanisa kuti ndinge ndichinyaradza mudzimu watateguru vangu pandinenge ndichida inini, uye pandinenge ndichida kuti unge uchitaura mudzimu watateguru wangu, then ndinobva ndazoudza kuti unge uchitaura. Uye zvekare netsvimbo iya, saka tsvimbo iyi ndiyo yandinoshandisa pakurapa, tsvimbo yainge imbori yatateguru vangu. Dambudziko roga iro riri kungoitika pahanzvadzi yangu nderekuti hanzvadzi yangu uyu iye ava neproblem yekuti anopota achimborasika njere. Saka ndakazoudzwa namadzibaba vaya kuti kana munhu akavharwa chipo chake, hanzi mudzimu unenge wava kuita kuti ange achirasika njere kuitira kuti vehukama vakwanise kuvhunduka, vakwanise kufamba nemwana, then mudzimu okwanisa kuzosunungurwawo nemadzisahwira. Zvino ini mukoma, sezvo ndava kuita zvekung'anga, kana sisi vakanzi vava kurasika njere, ko obviously vanobva vangounzwa kuna bhudhi vavo, but vanhu havatozvizivi kuti inini ndini ndiri kutokonzeresa zvikare kuti sisi vange vachirasika njere. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyendo inotevera. Nyendo inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, tinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndikuraramawo ndiri munyika yevatorwa. Saka pandakauya kunoko ndakabva ndangojoinawo zvegangsterism, ndikabva ndachizotanga kuita zvegangsterism. Mukomanachi ndichizosvika pakuita zvegangsterism hakusi kuda, but I am trying to run away from the past. Ndiri munhu akambozamawo kuromba, saka mukunoromba kwandakaita girlfriend yangu akabva azoshayika. Zvakaitika ipapo mukomanachi ndainge ndabva mukumutizisa, but ndokubva azotorwa nevabereki vake.
saka ndakabva ndazomboenda kuMozambique. Ndakati ndaenda kuMozambique kuya iye manje akabva atanga kuita musikanzwa because ndakamuwana achiri musikana. Then sezvo ainge ava kuziva chinonzi munhurume, akabva atanga kupinda mumabhawa achiita sei ndobva ndangosiyana naye. But ndakatoona kutoti ainge ari munhu ainge ari bo, but vabereki vake ndo vakakonzeresa kuti ange achizopanduka. Kana nhumbu iyaya yainge ainayo amai vake akanditi mai vake ndo vakamumanikidza kuti anga achibvisa nhumbu iyoyo. So ndakabva ndaenda hangu kuMozambique ndikasiyana nazvo because muarea mandainge ndichigara ndaitongorojawo ndiri bachura. Saka ndakambogara kuMozambique ndikangoti for 2 good years ndigere muMozambique. Then pandakabva ndazoromba manje ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvaka munhu aizourawa, munhu uyu mapatsi ake ndiwo aizoshandiswa pakurombwa hwacho ihwohwo. Ndakabva ndati zvino ndingatsvaka ani. Ndo pandakabva ndazodzoka kuZimu. Ndakadzoka kuZimu munhu ndainge ndava kuziva kuti rainge rava hure remubhawa. Ndaiva nemari yandainge ndiinayo. I think panguva yacho iyoyo mari yandainge ndiinayo yaitosvika samwe kuma$800-900 US. Handina kana kumbogara ndakatambisa mari iyoyo because ndaiziva kuti imari yandainge ndichida kushandisa pakundomukwezva munhu wangu uyu. Then ndakabva ndazomuwana ariko kunzvimbo kwemafaro ari busy zvake munhu achijaivha mubhawa. Apa ndainge ndakapfeka rimwe zibomba jacket ndisingadi kana kuti vanhu vange vachindiziva. Ndakapfeka futi maziglass angu. Time ndakabva ndazotaura naye ndichita sekunge ndainge ndichida kumukecha. Mukomana ishi ndakabva ndazotaura naye paya, iye akabva abvuma ndokubva tazobuda panze. Patakabuda panze ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti tinge tichitsvaka kumabookings kwekuti taikwanisa kuenda tonorara. Saka at that time vainge asati akwanisa kuona kuti ndini ndainge ndichitaura naye. Tasvika kumabookings paya ndopaakabva azorecognize kuti ndainge ndiri ini. Ndakabva ndazomubuditsira mari ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndava kugara kuMozambique, saka ndainge ndakauya muZimu kuti ndinge ndichiuya kuzomutora. Mukomana ashe akabva abvuma. Takarara usiku hwose tichiita bonde pasina kana kumboshandisirana dziviriro, achitoti ainge achindisuwa zvisingaiti. Then after a couple of days ndo patakabva tazoenda kuMozambique. Tichinosvika kuMozambique mukoma ndainge nditori nechiposicheni changu icho chandainge ndakatogadzirira sezvo ndainge ndakaudzwa nen'anga iyayi. Saka nerimwe zuva ndakazobuda naye. Ndakati ndabuda naye mukomana ashe ndokubva tazongotanga kungonwa doro. Mukuzononwa doro mune zvakawanda zvakazoitika. Iye akabva azotorwa nevarume vakamutora avo vakanoita zvavakaita naye. Inini ndakazongorakidzwa ainge atova musaga. Ndiyo confession yangu yandiinayo mukomana ashe. But kukuudza ichokwadi zororo handitomborina nekuda kwekuti ndinogara ndichingomurota. Dzimwe nguva ndinoita sekunge ndiri kumuona mukadzi uyu. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.